Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. Guys, ndauya nenyaya yanetsa nyaya yevasikana vari kunzi vakaba 4.5 US yanga iri mudashboard mumota vaenda kumafaro kwaMashwede. Saka ngatimunzwei musikana achiexplain. Because maybe akatenga mabottles of champagne ndikamwa ndikazoramba kuenda naye, otherwise andomboba mari. Taura chokwadi andina mari yandakapa. Mazvonze kwasiya bhutsu dzako mota iwo. Andisitoziva kuti bhutsu dzakaenda sei kumota. Akanditi andisiya zvinhu pasofa nefoni yako bouncer ndo basa rake. Ngati tokeko ina ndizotoenda kandichasawa. Bhutsu dzedu pandakazodzoka ndobva ndaona vanhu hapasina bva ndatoona kela akatomira naBernard ndachitonditsatsidzi ndikati maiwe ndiye wacho ndabirwa futi foni. Ndikati maiwe ndabirwa futi foni vanhu vaya kela akatoti maka bag rangu chichi ndikati vaenda kupi ndikatofunga kuti pamwe wachadzoka tikatomubira then bva ndazoona I think ndiwait aimuseva ndatomubvunza kuti ko munhu anga akagara apa aenda kupi zvikanzi munhu yoya hameno kwaaenda uko asi ukamutsvaga kwaMashwede sando nomwana katoti andikuda mutsvaga kozi ndida foni yangu akaenda nefoni yangu nemanbag edu nebhutsi. Chandoda kungotaura hangu ndechekuti maCID asati atanga basa kana anyatsotanga basa vasikana vachataura. Anyways, vanhu vari kucelebrate mabonus kwenyu yati yapinda here. Kudareka kuwanza ndikwanise iyo. Zigirese ndakupedzera kuhure toro.